Hello viewers, welcome to my channel. If you are new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next video. Jahmaster. We were talking about akakika munhu pastage. After akika munhu pastage, akazobuda achikumbira ruregerero. Pane zvaakanga aita kupi kune fan yake, aikumbira ruregerero kune ruzhinji rweZimbabwe. So later on takazoona fan iya yazobuda pane video yakatenderera ichibudisa fan ichitaura kuti haina kunyanya kuvara zvaya zvakanyanyisisa. Yakanga yakuvara dendekete nechigunu. So after before that video, kune this other image yanga iri kutendera pa social media. Yekunzi munhu akakikwa naJahmaster akakuvara zvakaipisisa atori muchipatara. Pane patori nepicture yemunhu akanga akaiswa mamachines and everything. So thank God munhu akakikwa hana kukuvara and akabuda achitaura. So I'm going to show you that video later on. After that, I taura kuti takatomira Jahmaster kuti titaura nutinzi kuti zvichaitika cause Jahmaster akanga ataura kuti pa apology yake achazenge achikompensate every damage yanga aita kupi kumunhu wenga akika. So that guy is like Jahmaster was looking for that guy everywhere cause Jahmaster anogara kuHarare. The guy was in Chinoi. So Jahmaster akazoita contact with that fan and then akazokwanisa kuenda vakazoonana. So pane ma images a Jahmaster and that fan vachiita reunion and vachizotaurana. Saka izvinezvo hatisati takuziva here kuti Jahmaster nefan yake vakazobvumirana kuti kudii or akazopiwa mari yakaita sei, nekuti zviri kuratidza kuti fan iyi haina kukwarayo zvakanyanyisisa. Akangoti akakwara chibendekete nechigunwe, nekuti paakapiwa that flying kick akazonolenda hanzi pandakanolenda ndopandakakuvara chibendekete nechigunwe. So tongoti thank God cause like hapana aikwanisa kuziva kuti zvii zvichaitika. Dai painge pane masimbi or anything muchinda uyu engachatodi engachakwara zvakaipisa kana kutofa chaiko chokukozwa. It's like you can just bump on something and then wofa. So tichiri panyaya iyoyo takaona pane mama artist akanga akutaura zvakasiyana siyana. Kune vamwe vaishoropodza and takaona video yamaititi vachiratidza kuti vari kushopodza chihunhu waJahmaster and then vatazoonawo Sauro Soja Love akabudo achiita se achi. It's like I think I support a hunhu as such, but it's like aingotaura kuti we are human, we tinoita ma mistakes. So anyone anofunga kuti ari holy anokwanisa here kuya chikanda dombo kunani kuna Jahmaster. So in other words, Soja Love was like sympathizing with Jahmaster because it's like everyone was just against Jahmaster and everyone was like attacking Jahmaster from every angle. So after that pakazouyawo anonzi Ndunge Youth uyo akadecida kumake a video achidisa Jahmaster or the tingati character Jahmaster. Akabudisa kasong kake. Unfortunately I can't play that song here because like I don't have my rights, but in that song it was more like aiti vamwe vari kufadza mutengi and yet wena urikudi uri kukwadza mutengi. That was some of the words in that song. So now I'm going to show you video yemunhu akaita se akabanwa naJahmaster and ndoso is behind my scene and chaisa pic ya Jahmaster achiita union na nifeni ya akakika. Musakanga nekusubscribe kupressa notification bell nekuona pamuchingotitsigira nekushare mavideo zedu. Hai ndoitwa Pride mudach sarangu roberekwa nickname chitwa Brito ndinaro na Jahmaster. So rangu kwaro shoulder ne kumwe akuna lenda vaipa. So ndandutomira muno muchinhu wedu tutaure kuti anoititwa zvipi.